vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Nyaya yandauyawo nayo, it happened between inini nomumwe mufana uyo wandainge ndichishanda naye. But what pains me right now is that kubva zvandakatanga kupindawo kumasowe, pano umwe akabva azondipawo chiporofita, akabva anditi, madzibaba emi munoziva here kuti mune chitadzo chenyu chekuti kunyange mukafa nhasi uyu mufana uyu musina kumukumbira ruregerero munotoenda kugehena straight, nekuti zvitadzo izvi muchazviwana zvakakumirirai uko kwamuri kuenda uko kana mazofa. Mukoma, ini ndainge ndisingatombofungi nezvazvo pose apa. Zvakaitika ndezvekudai so mainge muri mugore ra2014, inini namadhamu tainge tiri pakati pekunetsana. Saka semunhuwo ane zvikwanisiro zvekare, at that time ndainge ndichifambawo nemotikari yekubasa, ndokuzotowina kwandakazoita gero iri rainge riri gero remufana uyu wandainge ndichishandidzana naye. So makore acho iwayo namadhamu tainetsana. Apa madhamu vainge vaine weakness iya yekuti kana vakangotsamwa vobva varongedza mabhegi. Madhamu vangu ndainge ndichivada, my first wife, ndaivanyengerera mukoma zvekuti ndega ndaisvika pakusekewa nevanhu kuti shuwa nemari dzose idzi dzaunobata, but mukadzi anokutamba rafu yakadai so. But handizivawo kuti why ainge achindibata rafu kudaro, because soon after anzwa kuti ndainge ndava kugara negero remuchinda uyu, ndopaakabva azotanga manje kudzoka muupenyu hwangu. But zvainge zvava kusagoneka because gero iri ndainge ndatorimitisa kudaro, ndikamuudza kuti ndainge ndatoita move on with my own life. So at that time mfana uyu ainyanya kuvimba neni because aitonditi mukoma wangu nekuti tinoshare mutupo umwe chete. Zvino iye ainge achigara kuno kwatigere kumaplot. Most of the time ndaizoti paya kana ndikaenda kumalocation, nekuti ndokwatainge tichitenga and everything that we wanted, sezvo kuno kumaplot kuchiti dhurei zvimapaza zviriko zvinodhura. Saka ndaitoenda kulocation nguva zhinji pama weekends, ndobva ndabatiswa mari, vanhu vobva vadira fuel motikari mangu, ndobva ndaenda kunotengera vanhu zvingava zviri zvisevo kana kuti mahupfu, vanhu vaingonyora pazvipepa zvavo, ndobva ndavatengera. So mukuzonodzoka mufana uyu aizoti blazi ndinokumbirawo kuti munge muchiuyawo nechimuko changu. Ininiwo ndaibva ndamutakura mukadzi uyu. Zvino mukadzi uyu mukoma ndaiti kana ndakamutarisa ndaiona kuti runako chairwo, runako rwainge rwuripo. Apa ainge akaita mutsvuku, but not mutsvuku too much, ainge angori neganda rainge rakanaka. Ende ndaimuona kuti munhu uyu she deserves much better than mufana uyu. Apa chaindirwadza ndechekuti vaidanana sei, kunyange zvake mufana uyu ainge asina kana chaainge ainacho, but uyu mukadzi wainyatsokuona kuti this is a true love. Vainge vari single mother zvavo, but waiona kuti munhu akangodisappointiwa zvake in her first marriage, ndokubva azopinda zvake in this relationship nemufana uyu. Saka mukuzopota ndichimutakura mukadzi uyu, zvandainge ndopota ndichimuita ndezvekuti ndainge ndomukwezverawo parutivi ndichingoita majokusi naye, kuzonosvika ndafungidzira kuti zvimwe kuda iye ainge ava kuda nezvangu, but akabva azondishoka because pandakazomukumbirawo one day ndichibva kunomutora, ndokubva aramba paya, akabva ati iye ainge achida kuudza mufana uyu wandainge ndichishanda naye kuti inini ndainge ndamukumbira bonde. Ndakabva ndaona kuti panapa ndinokwanisa kuzototorwa advantage even more namadhamu. Apa tiri pakati pekunetsana, ndobva ndanzwikwa kuti ndainge ndakumbira uyu mukadzi uyu bonde. Ndakabva ndatoti panapa no choice at all. At that time muwallet mangu mainge muine mari yainge yakati handicharangarire kuti yainge iri mari, sezvo zviri zvinhu zvakaitika many years ago. Ndakabva ndangoburitsa chikwama chiya ndikabva ndachikandira pamakumbo ake, akabva ati what is the meaning of this? Ndikabva ndamuti mari iyi ndikuda kuti unge uchingotora mari iyi unge uchiita zvose zvaunoda nayo. Akati aiwa inini handitengesi bonde ini, kana muchida kutengesa bonde endai kune vanotengesa bonde. Ndikabva ndati no, mari iyi ndikuda kungokupa
kuti ndinge ndichingokukumbira hako ruregerero, sorry hako ufunge. It is just that ndiri munhu ari kurarama under a lot of stresses. Iye akabva azotora chikwama changu chiya ndokubva aburitsa mari iya yainge yakaita chitutu mukoma, ndokubva airola akabva aiisa mubra make. Ndikabva ndadikwa mwoyo wangu uchifara, ndikaona kuti munhukadzi kana ukangoona agamuchira mari yako zvinenge zvichireva kuti munhu anenge atoda nezvako. Munhu akabva atora mari iya ndikabva ndazonomudropa pamba painge pachigara mufana uyu paplot pavaigara, ndikabva ndadarikira zvangu nerwendo rwangu. So ndakabva ndazongokonzeresawo drama. Ndakati ndichikonzeresa drama mukoma kumba uku, mukadzi wangu akatanga misarinya yake yekuti ndoenda ini. Ndikabva ndatanga kuchema paya, ndokubva ndatifonera mufana uya. Apa ndichimufonera mufana uyu ndainge ndichida kuti zvinge zvichipinda munzeve dzegero rake. Ndakafona ndichitochema chaiko ndichiti bana ndokumbirawo kuti unge uchiuya kuzotaura nagulezi vako. Gulezi vako ava vari kuti vari kuda kundisiya. Handizivi kuti ndakavakanganisireiko gulezi vako. Kana kuzvisungirira ndafunga kuzvisungirira ini. Iye akabva ati manje Blazi pafoni panonetsa, hamukwanisi here kuya kuzotitora? Ndikati handizivi, regedza ndinge ndichiuya kuzokutora mufana, but I think kuti by the time pandichazouya ikoko ndozodzoka newe maybe vanenge vaenda hameno. Iyewo mukadzi my ex-wife I think kuti paakanzwa ndichiita kumubhega kudaro akabva aita manyawi. Mukoma ndakabva ndasimudza motikari ndokubva ndaenda ndikanotora mufana uya. Iye akabva ati totoenda tose naninezi venyu, zvimwe kuda vanokwanisawo kutaura nagulezi kuti vange vachisiyana neizvo zvavari kuita. Mukoma ndakati ndiri munzira kudai ndainge ndichita kuyeredza misodzi kana ivo vainge vongoti musachema zvenyu bamukuru, musachema. Apa yainge itori trap yangu mukoma, ndichitira kuti munhu ange achindinzwira tsitsi, ende mukunondinzwira tsitsi ndaiziva kuti ndo muchazobva zvakawanda. Takazosvika pamba paya, then iye mukadzi wangu ainge atorongedza tumabhegi akatondimirira achitoti ndaona kuti ndinge ndichingokusiya unozoti zvimwe kuda ndakakubira 1 2 but this is the truth, I don't love you anymore. Ndakabva ndati mhere mukoma, ndichimhanya mumba ndichinotora chimwe chitambo. Ndakananga kumusango, mufana uya achinditevera, gero rake riri kumashure. Ndichiti ndikuda kuenda kunozvisungirira. Uya mukadzi achingoti risiyei, musiyei munhu azvisungirire mhani, munomupa manyawi. Mufana uya akabva ati Blazika, inini maonero angu, inini I just think kuti zvinhu zvakangongwara kuti dai mangosiyana navo gulezi ava havakudii. Blazi nemari yamunowana nemotikari yamunombopiwa nemurungu muchienda nayo kumusha, munoreva kuti gulezi havakwanise kungokutendai nezvose izvo zvamunovaitira. Siyanai nemunhu Blazi. Ndikati shuwa here mufana? Ndikati thanks nemashoko ako. Zvino mukoma ndakabva ndatoona kutoti kana uyu akazova mukadzi wangu, ndakatoona kutoti maziso ake ainge ajenga mvura, because tichinopinda mumba ndichitanga kurizina nemukadzi, iye akabva azobata jagi ndokubva achira mvura akabva andidira mvura iyaya. Zvinova zviri zvinhu zvakabva zvarwadza uyu akazova mukadzi wangu. Mukoma takazongoramba tongotaura inini namainini ava. Ndaingoti each and every weekend pandinenge ndichienda kunovatora zvekare nekunovasiya, vaingovongoramba vongoti bamkuruka, inini maonero angu, dai mazvitsvakira henyu umwe mukadzi, dai mazvitsvakira henyu umwe mukadzi. Vakatomboda kundichestera friend yavo, but ininiwo on my side ndakangoramba ndichingovapa mari kuzonosvika ivo vachizonyura murudo neni, ndokuzototora kwandakazoita chimuko ichi. Zvino mukoma makore akati atifambei, mushure mekunge ndamutorera uyu musikana uyu akabva azova mukadzi wangu, ndo pandakabva ndazoenda kumasowe. Ndikabva ndanzi mufana uyu ndiri kufanira kuti ndinge ndichimukumbira ruregerero, nekuti kana akanofa inini ndisina kumukumbira ruregerero, inini kudzinza rekwangu zvinokwanisa kuzotondisimudzira dzimwe mhepo yekuti inozongoramba ichirondana nedzinza rangu zvekare. Hanzi kana ndikafa mufana uyu achiri nechigumbu ichi ndisati ndamukumbira ruregerero, ndiri kuenda kugehena straight, nekuti chitadzo changu ichi ndichawana chakandimirira. Zvino handizivewo kuti ndoita sei. Pandakapiwa chiprofita ichi ndainge ndiri ndoga, ndikabva ndaudza uyo muprofita uyo ainge andibatsira, since ainge ati kunyange mudzimai wangu anofanira kuti
ange achizvinzwa, nekuti zvinokwanisa kuzotomuafektawo pautano hwake. Hanzi misodzi yakadonhedzwa nemufana uyu, misodzi yacho yakanzwikwa naMwari. Saka mhinduro yake ichiri munzira iri kuuya. Kuti tinge tichizokonesa mhinduro iyoyo yaMwari, ndiri kufanira kuti ndinge ndichienda kunomukumbira ruregerero. Zvino zvinoitawo here naive dare? So many years have passed. Sure, zvinhu zvakaitika kuma 2014 now ava makore mangani. Tanini ndainge ndatokanganwa nezvazvo, ndakazotorangaridzwawo mushure mekunge ndaendawo kumasowe. Ndinokumbirawo maadvices enyu, please, ndapota. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedo. Hey, drama chairo. Hanzi ndakaita drama ndichida kuti mainini vange vachindinzwira tsitsi. Mukunondinzwira tsitsi kwavakaita ndo pandakabva ndazovatsvetsva vakabva vandibvuma mudenga. Pakaipa, please ngatitaureiwo navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndinoda kureurura kuti kumba kwedu uko kune zvimwe zvidhori zviriko. Saka zvidhori izvi handinyatsokuziva kuti zvingani, but inini maziviro angu andinozviita zvidhori izvi ndingatoti zvinenge zvinotozadza suitcase rose. Saka inini mafungiro angu ndeyekuti umwe noumwe mwana akazvarwa mudzinza rekwedu apo amai vangu pavainge vachiri vapenyu, nekuti ndo vainzi vaizvigadzira ivo zvidhori izvi vobva vazozvitumidzira mazita. Vaita zvekuveza nepuranga kudai vobva vangonozvikanda mune rimwe zimonaki. Saka umwe noumwe mwana wemudzinza rekwedu, expect for me and my sisters, ndisu tega tisina kutumidzirwa mazita edu kuzvidhori izvi. Saka ivo amai vedu hanzi apo pavainge vachiri vapenyu zvavaipota vachiita ndezvekudai vaiti paya mwana paanenge azvarwa mudzinza, hanzi vaibva vazoveza chidhori chavo. Vaiti kana vachiveza chidhori ichi vobva vagara vachitemerera mhiko dzavo pachidhori ichocho. Kana vachiti iwewe unofanira kuti unge uchizofa usina mukadzi, vaigara vatoudza chidhori ichi kuti mukunosvika uchizonofa unofanira kufa iwe usina mukadzi. Zvekare kana uri mwanasikana anenge azvarwa mudzinza, kana vasingadi kuti unge uchizoenjoya marriage yako kana kuti unge uchizobata mwana, zvekare vane mhiko dzavo dzavaigara vatokuitira kuitira kuti usazokwanisa kubata mwana. Nekufamba kwenguva mukoma, pane pandakazodanwa nababa vangu apo vamwe mukoma vangu mwana wekwabankuru pavainge vaenda kutraining yechisoja. Zvinova zviri zvinhu zvekuti nanhasi uno zvakasiya rimwe ronda mumwoyo mangu. At that time ndainge ndichiri form 3 and chinondirwadza ndechekuti zvinhu izvi pazvakaitika it was not the first time taipota tichidanwa navo ivo baba, but just that my memories acho ava kuita achinofeda, just that my memories acho ava kuita achinonopera kudai. But izvi zvakaitwa pandainge ndichiri form 3 ndo zvandinonyanyisa kunyanya kurangarira, nekuti mukoma wangu ava ndainge ndichivada, ivo vainge vachindida. Vaiti each and every time, mfana ukangoona ndikangogara ndaita musoja, newewe ndikuda kuti unge uchizoita musoja, wazvinzwa kamufana. Saka ivo vakazoenda kutraining, variko kutraining ndo patakabva tazodanwa nababa. Ndakadanwa ndiri inini neimwe hanzvadzi yangu, ndokubva tazoenda mubedroom mavo, ndo pavakabva vazoburitsa chiya chimonaki chiya. Apa chimonaki ichi mukoma chakaita kusakara, zviya zvemaleather monarchs zvekudharadhara zviya zvaishandiswa nevarungu. Ivo baba hamena kuti vakachiwana kupi chimonaki ichi, vakati vatidana mubedroom mavo kudaro ndokubva vazovhura monaki riya. Wanikwe mukoma mainge muine zvidhori zvainge zvakaita kuita dutu, zvimwe zvaitovezewa zviine nhumbu, zvimwe zvaivezewa mukoma zvakachekwa sikarudzi, zvokuti unoona kuti iyo isikarudzi but inenge isina kuzopedziswa kuzovezewa, zvichireva kuti uyo anenge akadeketererwa zita rake pachidhori ichocho zvinoreva kuti iye
nhengo yake it's either ndozviya zvavanozoti zvidora kana kuti anozoita dambudziko rekuti sikarudzi yake inenge isingatoshandi zvachose. Chimwe chaikwanisa kutongovezewa chakabhenda musoro kudai, zvichireva kuti iwewo paunozonofa unenge uchizofa uchiita zvekutemwa nemusoro. Saka baba vakabva vatanga kuti ratidza zvidhori zviya zvainge zvakawandisa. Vakabva vati kuti ndinge ndichikuudzai mazita azvo zvidhori izvi, kunze kunokwanisa kuzotonosvika pakunochena ndichingokuudzai mazita azvo, asi chingozivai kuti mumonaki umu ndo munogara hama dzenyu dzose kuburikidza nezvidhori izvi zvandiri kukuratidzai. Mukoma baba vakabva vazotora chimwe chidhori. Chakandinetsa ndechekuti chidhori ichi chainge chiri normal, but vakazoti vachibata mumaoko avo mushure mekunge vatanga kuteketera vachipira chidhori ichi vakachiisa pamberi pedu tose tainge takapfugama. Chidhori ichi ndakazoona kuti chainge chapfeka camouflage. Kuti camouflage iyi chainge chakaitora kupi handitombozive, ndokubva chatopfeka camouflage paya chakatopakata pfuti. Then ivo baba ndopo vakabva vazotaura zita rechidhori ichi. Ndikabva ndatoona kutoti ko zvavari mukoma 1 vainge vava kuitirwa mhiko idzi, zveshuwa mukoma vakabva vazoitirwa mhiko dziya nababa dzekuti vazotadza kukomplita kosi yavo pavainge vari kutraining. Unfortunately mukoma vangu vakafirako kutraining yehusoja, zvikatongorova zvakadaro, zvinova zviri zvinhu zvekuti nanhasi uno zvinogara zvichindirwadza. Ende ivo baba vakatongotiudza straight talk, vakatongoti amai venyu vaiva muroi, saka maida kuti ndinge ndichiita sei? Ivo hanzi amai vakati kuna baba vangu, kana usingadi kuti ndinge ndichikuisa pachijana, iwe unofanira kuti unge uchiisa hama dzako dzose pachijana, obva wandisiya ndichiita zvandiri kuda kuti ndinge ndichiita. Amai ndopa vakabva vazotanga system yavo yekuti pose panenge pazvarwa mwana wemudzinza vobva vazoveza zvidhori zviya vobva vazoisa zvituko pazvidhori. Nanhasi uno zvidhori izvi zvirimo zvinogara mubedroom rababa vangu, ende zvinhu zvinondirwadza kana ndakatarisa hama dzangu, nekuti ndinoona kuti hama dzangu dzose dzichasvika pakupera takatarira zvedu tichiona. Vedare ndo message iyo ndakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Yo, so sad. Zvinonzwisa tsitsi. Shame. Hanzi mukoma vangu vakafira kuchisoja, kutraining, kuarmy. Mushure mekunge baba vataura nechidhori icho chakazongokaruka chapfeka camouflage, vakachiti iwe haungambofi wakaita musoja iwe. Hey, so sad. Paya pamunenge muchiona tichitadza kuita mabreakthrough ka, maybe ndo zvimwe zvacho izvozvi zvekuti munhu samwe kunenge kutori nechidhori chinenge chakapiwa zita rako. So sad. Ndo zvimwe zvezvinhu zvekuti kana ndikafunga nezvazvo ka zvinoita kusvika pakubohwa chaizvo. It is not fair guys. Tell me what you think in the comment section.